Sama guys, Timumurot, Tuenda, Zia Kraaifontein, Sama Pio, Amon, Sama Patagasi, Trainda, dem Kumana. Yeah, man. Sama Patagasi pa Shoprite. Tadashka pa police. Saka mudara, are you ready? I'm also not so good at taxi. Man. Susu ready, my dear. But the guys not chugwadi. Hey, put Dara Nakamufamba distance. I got this. Best for 1 kilometer. Bakareba Baba. Mangan. I'm got to go 9. I'm got to say 11. 11. Yeah. Now, the people estimating. The people estimate to Belleville going to 11 kilometers. Sama one. Sama one. Saka on the Kraaifontein. Kraaifontein politician. Kraaifontein politician. Saka tuwe. I mean that's it. Shata. You go through it. But the bow, Shakurakze, Pangono, Toshiga. Saka. Very soon take a lap. Sakapa, Shoprite. I'm going to take the last up in them takes in my last one of the takes. Condom. Sataramba man. Rabat takes in the new desert. Linda the Yao. Ah, the Abba the Yao. Yeah. I will put away to those get a baby. Did I talk? Good at it so that automatic marry, I lose a marry. But the bow, I say, try that's how to Zepa, a Kraaifontein. Yeah. Shango Baba, but chicks, robots, for a kid was or kid woman. Try it. Sakaba, I say, Saba, I remember. So, I update a man with the detail apart. The one of the Jeff Mangwaga Bassi. From 1:15. So I got to teach Zogera Kumangwa. Yeah. So yeah. Yeah, you're reaching the matrix already to Raji. You are going to be from the next so Cairo in Papunga. I'm for the Shamsi Ganese, it's not about one and zero. I'm from Bacheli Tamadu, I check on the pastor. You can see they're doing road maintenance there. They're doing road maintenance. And we are just walking. Yeah. This side is a little bit safer. You can see it's more like medium density. Yeah. These are medium density suburbs. So it's a little bit safer, so I can actually walk holding my phone like this. Right. You can't do it where I stay. You can't hold your phone like this. They will come for it. They will come for it. They will definitely come for it. But right now, yeah. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Yeah. Welcome to Belleville. I'll be showing you every detail. And we're going to see at what time we're going to be in Belleville. We will make it, guys. Let's make it. Let's lose some weight. But at Kangano, guys, our fellow brothers, I don't watch that you program. Just help. Just help, guys. We need to help our fellow brothers. But imagine, my family, I'm going to come on. Garabo, I'm going to telephone, but imagine I'm going to Let's walk what? To a pizza. Saga. Okay. Let's go, guys. Let's go. Right now we are approaching Belleville. Those who are familiar with Kraaifontein, yeah, you should know. I'm in Ekente right now. We'll let you know. We'll give you an update. So yeah, we are making progress, guys. We are making progress. It's 11 minutes past 2 and we are already in Brackenfell.
We're gonna make it, guys. We're gonna make it. We are gonna make it. Okay, so you can, those who are familiar with this place, this is Kraaifontein, industrial part of Belleville. This one, actually, it's not Pine, right? Yeah, you know 7-Eleven, where there's a OK mini market. So that's where we are. Nai, Musha. Yeah, man. Yeah. Tiripo takananga Belleville, nice. Yeah, go. Yeah. Yeah, go. We just want to see what time are we going to get there, guys. So, right now, we are here. Let me show you. We're not gonna eat anything for now, but definitely we're gonna need fruits. But not for now, guys. Not now, but maybe in 30 minutes time when we are in Belleville. Yeah. So guys, yeah, because Roma fruits are Belleville, but right now we are here. Those who are familiar with this area, we are here. So those who are familiar with this area, we are here. Okay. Can you see? Okay, mini market. Yeah. We are here. So this is not Pine. So slowly. Hey, slowly we are making progress, guys. Hey, those guys, they are making a lot of noise. They're doing car racing. It's Friday today. Yeah, they're doing car racing, they're drifting and stuff. You see? So guys, we are getting there. We want to know what time are we going to make it in Belleville. So yeah, I will keep you posted, guys. Oh, after such a long time, it's a number of farmer, guys. Timodonedza mafuta. Unosimbe usina mari. Azvite. Unofana kuisa uri pakati nepakati kana unosimba chii? Azvite. Unosimbe usina mari. And another thing, guys, kana nawo zvakanaka. It's a good thing kana kugara nawo zvakanaka. Because kumashure uko ndatomudza mwana nditi timu rine taxi 2 rakamira. Rasta. Ukuenda kupwe pinda mutaxi ngati mara. Taxi nokangasa mission. Mission yedu ndiyo kufamba netsoka. So guys, I'm going to make it, guys. This is not Pine. You see, this side is Kraaifontein industrial, yeah. This side is small part, yeah. So we are almost by North Pine garage, guys. Tukuyenda on speed. What time are we going to make it in Belleville? From I think 1:30. We started 1:30. Patatanga ubva kuchipateni. And that's when we started walking from 1:30. Now it's almost, let me check the time, 2:15, guys. Yeah, so yeah, actually I'm enjoying the walk. You can see it's the rain season. It's winter here. It's winter. So in Capetown we have like 2 seasons, only summer and winter. Yeah, we have 2 seasons only. So when it's winter, it's also raining. You see, that's why you can see even the grass, and also you can see there's canola there. You can see that yellow, it's canola. Yeah, canola. You know canola. That plant they use even for the manufacture of margarine. You understand? So yeah, the flowers are blooming and everything. Just nice. A green environment. I like this. I wish I had money so that I'll be in an area just like this. So we can take a picture. No good. I'm going to go and have to. Aiwa. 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 Aiwa.
ari kuglowa nekuti pari kutorwa picture panoglowa. Yeah, man. So guys, actually getting there. Vanoziva nzvimbo vanoziva. This is in Iveco truck van, and there is Shell garage, not fine. So for now, we are going to take a break, and we will continue when we are in Kraaifontein hypermarket. Let's get it. Let's go, guys. So, guys, we are making it, guys, step by step. Brick by brick, step by step. So I can proudly say, guys, welcome to Kraaifontein. That's where we are going now. So this is Kraaifontein. This is Kraaifontein. Famba. There is hypermarket. There is hypermarket. We just crossing the railway line. We just crossing the railway line. We just crossing there. There's the railway line here. So we are just crossing here. There's a train, you can see. The trains are functional also this side, guys. That is another good thing. When you are in Cape Town, they are functional. They have a good system of railway. They are operating 24/7. So actually, we are in I think this is Kraaifontein Center. I think so. That's where there is hypermarket. We can say there's a mall. There's a mall like two. There's like 2 shopping malls there. Yeah, it's like 2 shopping malls. So yeah, we are making it, guys, slowly. And let's check the time. It's 26 minutes to 3, and I believe we're almost halfway. Almost. We are not. I don't think we are halfway of where we are going, but we are almost halfway. So yeah, let's see Tinoshika at what time in Belleville. What time? Patishashika mu Belleville, guys. Yeah, but I'm liking it. I'm enjoying it because it's quite a while. It's a number or farmer for a distance. I got but I can say this year or after 2 years, like in 2 years, yeah, 2-3 years, yeah, it's my first time from distance. Yeah, so don't forget naye mamusha enda kuside kusina utocha zuwa saka abude man. Yeah, naye mamusha Tiripo, guys, magic. Saka tuenda tsaona ti mafuta anombheneka ere. But actually mamusha hana mafuta. We are mafuta. Ungoionawo kasi mubhoti dzangu ati. We are mafuta. Wana mafuta tishu. Ari mafuta avo ari kundibatsira kupisa mafuta. Akundibatsira kupisa mafuta. Ozi isusu patiri ipapo tongoramba takamendeona ipapo. Yeah. So we are getting there, guys. Slowly but surely. Yeah. So guys, now we are in Kraaifontein. Like I can actually say we are halfway now. Yeah, I can say we are halfway to where we are going. And so yeah, it's a good thing. We are making progress. Now it's 17 minutes to 3. 17 minutes to 3. And we are halfway. So which means in 30 minutes, let's say 3:30, I expect us to be in Belleville. So yeah, it's a good progress, guys. You can see this is a hypermarket. That is a hypermarket. To those who are familiar with
with Brackefeld, McDonald's, engine garage there. So yeah, slowly we are making it. We are making it slowly. Mamusha, Yeah, man. That's it. how are you feeling, me brother? I so safe. Where is it? Yeah, so far so good. Yeah, man. Yeah. Mulikuona sekadirike kufamba. Aiwa, mana ke tikuenjoya kaziva hapana chinokudarikira because uri muteksi unogona kudarikirwa nezvakawanda. Unoda kuona. Hai inini ndofarira kuona waizi. Maziso ndofarira kumboti amboenjoya. Senge nhasi unoyo kuona zvakasiyana-siyana. Vamwe venyu vanongozi vangodarika ipapo vanokubvunza kuti fabhiri famba hatomboiziva. Apa kawaiziva. Musha akunakirwa nekufamba ndozvakutaura. Hata kunakirwa nekufamba. But guys, I'm just enjoying. Ndizvi kuti takuda kunosvika pagoal yedu. Naifunga kuti pamwe tichakwira taxi. Tozoona kuti aiwa zvakwana ngatikwire taxi. But takatoda isu nditoona takutosvika. And we are approaching Fairbridge Mall. Yeah. So if you know, you know. If you are familiar with this road, this is a four-tracker road. Actually, four-tracker road, and we are heading to Belleville on foot to Tijifamba Baba. So far, it's a progress. It don't make sense. Yeah, you know, it don't make sense. Saka pakati feti kugo. Yani mukuzumira. Maipa zeri pakati feti kugo. Papa uri pakati feti kugo. Africa. Yeah. Ndo pakati feti kugo. Ndakudzidzisa inazo. So progress yedu iri kuninakidza. Iri kuninakidza. Handidi hangu kunyeba. Kudhara ndakafamba. Chikunyanyondifadza manje ndechekuti ndiri kuzviudza kuti ndine utano. Kuzviudza kuti ndine utano. So iyi KFC irapa. But tiri kungopfuurira baba. Hatisi kutomboda kudya. Hatisi kutomboda izvo. And yes, steers and debonaires, but we're not gonna eat anything. This is gonna be walking step by step. Ega, corridor no famo neve varuga man. Look at that. But ndikuona kuti chiri fit. Asanda pera. Ifika pa ndapera, ifika chakuda kufamba. But chiri fit. Ndiripo. Mamusha uri fit here. Aiwa isusu fit kudaro. So yeah. We're just gonna cut the video now. Chatakata gari kurakdzei. Pachi. It's hyper. Yeah. Ipa Fairbridge Mall. Anditi. So padzave manje. So you can see kuti yeah, Old Power Road. Takusvika. So kunosvika manje kunosvika kwatikuenda. Yeah. Ndakandatsikwa. But we're gonna make it, guys. We're gonna make it. We are going to make it. Yeah, ndasiya mamusha. Ndatemba speed. So yeah, I can say we are halfway of where we are going. This is hyper, Checkers hyper. So takaenda. Mamusha angasara ngaida batwa roko nenu. Akadzi kuno kwana bata maoko. Yo ngaida batwa roko neni. Ngaida batwa roko neni. Isn't it? Nazo roa imwe speed yakashata baba. Anoza pakapa pa cross road.
ukatokalkuleta zvautokalkuleta wakutoenda haufunge katu because ndikaona kuti mota iyo yakaita se mota iyo inogona kunditsika iyo but ndinogona kutongomhanya kuti aiwa kumashure kwetaime because semageto youth takangodaro kakomana takangodaro but yeah tripa checkers haipa yepa fabric no right now takuta sei taku approach Stickland. Yeah, we approaching Stickland Mamusha. So and it's 10 minutes to 3. Are we gonna make 1 hour 20 minutes of walking? Let's see. Let's see. Toshi. Fast forward, guys. It's exactly 7 minutes past 3. Usually, yeah, 7 minutes past 3, and we are in Stickland. Yeah. We are in Stickland. Mamusha ripo. Bam. Ainitsoka dzangu dzakurwadza. Kuti wakurwadza netsoka tiri panapa. Guys. Zvikoni. This time I was starting to feel tired. Kuti wakundikana. Todi nawo guys. Azana kufamba distance yakadai so. Apa ndopatira. Apa we are in Stickland. Adili. Kama villas akanzi. Nema villas. Wanokora kunoku. Anozima villas. Akuna kuzoka. Kune vanomaziva. Unoziva villas. Inini zvangu ndaita mutete pazviri maiziva. Because isusu tiri kudarika vachienda vachidzoka but bhudhi vakundikana saka ndichazoite hata bhudhi. Guys. Butsu hanzi bhutsu haichada nabhudhi. But yeno yapata kutodelay nandakanga tiri pamishani because tofana kuona kuti tikusvika nguva iyi tozodelay pakudzoka hande katasvika Belleville ndomachaabata kusendera chii ndomachaabata tobva tasvika nenguva itokakuleta kuti zvatitorera maminutes mangani tichifamba hatina kumhanya hedu hatachifamba imweyo hatachifamba pakashata because hatina mashandisa shortcut kushandisa road yemota seku musadaro main road tichadzoka tinodzoka nemukati so far handa tikasvike kuBelleville tasvika kuBelleville tinoita se tikasvika kuBelleville tinoona something kusamukama pana munhu akudedzwa anonzi Linda. Uyabiswa mngani Guys, yeah, babam yizwo takaenda ndakambofamba hangu but guys munofana kupota muchifamba guys because ukasajaira kufamba zvinenge zvichirwadza seguru but we are almost there guys, we are almost there. Tada kutonofinisha. We are about to get to the finishing line, guys. Yeah. So Belleville, where we are coming. Mamusha. wada Saka guys, ona zvinoita kuti mukomana ndiende naye kuBurundi. Because ndiraenda kuBurundi. Ndira kuti travel waya ndakachifamba achikuratidza nzvimbo yo. But zvinoita kuti ndiende naye mukomana wayo. Tomutemba ere kuenda kuBurundi mukomana. ane tini yangu kuBurundi. Toende. kuenda tini yangu musatya. So we can proudly say welcome to the channel where you're gonna meet the first black people, Zimbabweans in particular, to travel from Capetown to Zimbabwe on foot for 30 days. So I'm just enjoying, guys, and I'm very excited because it's sort of like mind relaxing.
rather than unongogara uri mumba uri locked chichichi. Saka today manje ndati ngatimbofambe tione tosvika here simba richirimo here yeah. But I can feel that something is wrong. I can feel something is wrong, but I will manage. Anyways, guys, kana tasvika ku patikuenda sikuzorora, but patinenge tasvika manje tobva tatiita wina, toda kuti zvatitorera nguva yakareba sei tozodzokera, but akada kudzokera kushandisa imwe nzira, toshandisa imwe nzira, but iyo yakati rebei kudarika yatatoya nayo manje, but zvekuti vanobva kumabasa, vanobva kumabasa muchidzoka kumabasa, aiwa muchingonotanga kupinda pa platform munobva matoona kuti aiwa timu riya richitori muroad tetirimo muroad tichiita sei harisokwanisa kuuploada izvezvi wayazozviona leta kaona patime izvozvo but vanongoona kuti pane zvazviitika kubva kumasikati kusvika pari. Saka kana pana anenge asangana neni kana asangana nesu pana tichifamba kana pakaita anenge asangana nesu, aiwa guys, imi muse masters, but anyway, yeah, let's continue, let's be on the journey. We are about to finish, guys. Aiwa tiputse chirongo tasvika. Oyo mamusha, talk to them. Yeah man, timu yangu simbisai takaenda musakanga nokufollowa page, nokufollowa nditi musakanga nokubatsira vanenge vachida help, guys. Let's be those people vanogona kubatsira vanhu vanenge vari pamahwanya. Handii maona tisangobatsirane kana vanhu vari pa muona chinoitika. Ini zvinondinetsa kuti imimi hama dzenyu imimi vamwe kana achida help kamulaife hamukwanisi kumubatsira imimi, hamukwanisi kumupa akati kana kuti ari kuda kana $200 yekuti aite business, hamukwanisi kumubatsira imimi. Asi zvikanzi afa ndopanoita wari yangu ini kuti kana munhu afa imi ma10,000 amunenge muchiburitsa aya muchifanda burial munomawana kupi? Inenge yava iye ini pari kundinetsa vakatadza kuibuditsa munhu achiri mupenyu. Ngatiwonesani guys kuti kana munhu ari mupenyu, handiti kana kuti achitorwara hatikwanise, tikati hamukwanise kutobhaisa, handiti hatikwanise kubatsira munhu achida help, handiti asi chatinogona ndechekuti kana azofa tinokwanisa kupa even kana iri nyaya yemari munhu aitokumbira 300 usa, but kana azofa manje totomudza kuti haana obva afa nenzara kana nekushaya mushonga kana medical attention, handiti ashaya assistance obva azoshaya. But kana papa kuvigwa maprocess ese eburial nechichi anogona kutokosta kusoma 5,000, but isusu tinoiwana mari iyoyo inenge yakubvepi. Ipapo ndo pane wari yangu. But anyway, handi guys, we are on the way, almost there. Wanoziya ka bridge yako kachiyo ka bridge kane ka bridge kara papo pa Stickland, ayo Stickland takusvika guys, we are almost there, let's go. Wangu ngatidzore speed wangu Kwenda tukufamba iwo I was going 60 km per hour. Aiwa motikari kwai imotikari ndezvemota chete ndezvemota ona mwari muno hanzi ndezvemotikari chete hanzi 60 km pakapinduka, hanzi 60 km per hour. Siso uyu ngoma nayo speed yatikufamba nayo ngatimbogara ngatimbodzora topuwa tiketi ndochaiwo mafambiro but dhiri rangoitika ndine motikari ina 60 km per hour haina kuti ndiani munhu wese. Kana inini pandakatanga kupinda mumuzanzika pane pakanzi zvikanzi macave ndo makilometers apa tichibva kurobots katobva taona yakanzi R300 homa road rinenge anyorwa nzi R300
zvikanzi budi kunenge hakunzi kilometers kunoverengwa nemaara kunoverengwa nemaara maranzi vaiti maranzi here budi ndikati maranzi zvikanzi ndo mafambiro acho ndakashungurudzika baba bhozi chaita kuti ndishungurudzike manje ndechekuti ndakatarisa kuti saka kana ariwo makilometers manje 300 kubva pafaya apa dzadza kuma1 ziva taimakachira kunana Salt River vanoziva Salt River maizvi ndokwataenda tinomaketa saka pakudzoka webati train saka pane pamwe paizongonzi netimu ngatipfuure nechimbotiraya pastikland saka ndopataizoona chiatirani ndobvunza mufesi wangu zveti go here wozi haindaneta tikanzi chitombomira zvekuti wadhamba pachiripo unoona aya ndomaara aya ndomakilometers saka po ara 300 kilometers zvakandinetsa ndakatotaura kuti handichina kwandichaenda hazviriko guys but pane pandaona pane kasaini kebreakfast and bread man ndakufunga otherwise ona uri kuma unotoona umwe musi ndaneta guys ndidaita sei zvangu iyoyo what's up guys so now it's yeah we were targeting 3:15 but now it's almost 20 to 4 yeah I'm Komana. I'm with my brother here. I'm with him. So, guys, I can proudly say, welcome to Belleville. Yeah, I'm tired. But we are almost 100 meters to go. We are almost 100 meters to go. It's possible. We did it. We did it, guys. But now, we are not done yet. How about going back home? I ain't done it. I'm tired now. And up there, there's some construction work happening up there. The guys, they are building. So, this is Belleville. You know, this is Nobel. It's what? Nobel Park. Yeah, you can see. I hope you can see. So now, guys, we did it. We did that. The farmer, guys. The farmer. But I'm not certain with my kilometers mangan. I'm not certain. But ndichaisa conclusion kuti tafamba makilometers mangani kana ndanyatsowa sure but ndinoposta video then ndaisa conclusion handiti but mamusha anything to say uda kuti ya inini ndoda ngoti kutimu rese risakangana kungoita richitifollowa richitiudzawo zvarinenge richiona pamafambiro atiri kuita kana kuti pane zvatiri kuita handiti kune vanenge vachingofarirawo nevasati vaziva platform Starman Visuals TV handiti vakanotibata ipapo ukafollowa ukapinda ipapo ungodropa comment yako tobva taita dhiri racho ipapo maizi navanhu musakangana tinofarirawo kuti vanenge vachinzwawo mabasa kune vakomana vaviri vatatu vatisangana navo vane nyaya dzavo vachitiudzawo matambudziko vari kusangana nawo saka mukwanisa kungovabatsira one ipapo havasi tu chete because hatisi kuzomira every day and ndofunga ndakambotaura kuti guys kana une situation yaunofunga kuti difficult yekuti unofunga kuti unoda kuti vamwe vanhu vazivewo anditi but uri wega maybe pamwe uri kutadza anditi just get in touch with me anditi undiudza kuti zvakamira sei inini ndo basa rangu ndinoshare ndozivisawo vamwe wakati wandei kubva vaziva anditi
tinouya ipapo pamunenge muri kana muri around Cape Town tinouya ipapo tobva tanzwa nyaya yacho yakamira sei kuti tokwanisa kubatsirana sei hatimaona so guys kune vanenge so vakasununguka vanokwanisa kungotibata ubva wauya chero chero patinoitira basa mwoyo wakanaka unodiwa especially pakubatsira guys ngatibatsiranei guys tisazode kubatsira vanhu vanenge vafa kubatsira pachituna zvinotibatsireiko hazvitibatsire because munhu anenge afa atofa handiti ngatibobatsirane tidzidze kubatsirana tiri vapenyu so guys this is Sunbell handiti so we did it I think for now we are going to take a rest Ashmas got that so for now I think we are going to take a rest to flex cozy in the nature umbotsvaga something chikumukula system timbofunga kuti pakudzokera zvakamira sei animaona so that's Sanlam building so we are here guys we just find something to eat we're going to find something to eat I'm sure there's supposed to be a spa or what here or to be a spa or Pick and Pay I'm not sure but seems as if it's closed. The shop is closed. But yeah, chaga chekumboota ide tafamba taneti mamusha ndinde kana nete kana ndiooneta aiwa ina ndina kuneta munofamba haendapo inini guys ndichiri kutoda zvekutoti tikatora kana inoenda kusilver ball chiri kutonzwa kutoda maizvi changosara kuenda kumba indabo haindabo handafamba ari kutsvaga masa'u timbozororera tichikula down vanadzosimudzira manje takuenda iyi ndo road yatigonoya kushandisa iyi road inonzi handizivi sarayo muchongozi yati road inongozi yati road yekuaccess park ndozvandongoziya izvo but that's a R102 yeah guys it is what it is so zvakuitika manje apa tambotora tumakuvha mamusha akabata tuma refreshing plus ndofarira zvo zvichinyatsokuoneka saka zvakuitika manje toda kuenda kumba manje but tofanira kumbozorora mbija sisi tanga tichifamba tainga tuma ndimaona so tabva kumanguva izvo let's say it was like 1:30 kusvika na 4 o'clock which means taita hours vakati 1:30 2:30 4 izvo it's 2 hours 30 minutes taita 2 hours 30 minutes 2 hours 30 minutes kusvika kuBelleville so pakadari papapa now kana takudzokera manje kusvikira kuti tikutarisira kuti tichaita even more than unfortunately izvezvi takufamba against light manje saka video redu rinenge ratisvikei but pamusha haachiripo saka pakutaura zvokuti almost tombosvipa 3 hours kuti ngazogara tikadai so tambozorora tichaita 3 hours saka hatinese kubva na 5 saka isusu tikuexpecta kusvika kumba kwedu na 8 guys vanenge vachikwenywa guys kunenge kwasviba
apa vemakumbo avanhu vanenge vadosara kune kwasviba kozi apa inini tichazotora zvangu ndokuradzana kozi kutodza rimwe gumbo rangu harichatombode. At this point, one of my leg was painful and I was limping. Fambe futi netsoka. So yeah, fast forward 18 past 4. 18 past 4. Tripa apa namanya? Mutumna para Strand Street. Andiri Strand Street or Strand Street. Ndo patiri. Saka patara se tatichimbo cooler down manje. Cooler engine atanera. Na mamusha ndinaye mamusha. Aribu mamusha. Aunzwasewa people aiwa inini fiti zvekuti ndisingazivi isvo yangu ndoma 1 saka ndikasvika iri right ndoziva kuti aiwa ndichiri jaji simbi chaivo vakadzi uyu zvari kufunga inini guys inini chibereko changu hachapa musana man chibereko changu chapa musana apa ndafamba guys balaba ndakukalkulata man hakuno kwatabva kure ndasanya kuzvitsvika patayari mukata takagara nemweya wakashata but yeah saka tikamukula down zve 10 minutes 7 to 10 minutes tobva tatanga kufamba mai takudzokera mai apa kwatakuenda distance iyi yati kure but I hope we are going to make it on time before 7 o'clock tofana nge tasvika pakraaifontein kufana nge tasvika pakraaifontein but hazamai manje kana bhutsu yangu kucomplaina kuti wangu mafambisiro wandita hasiriwo but yeah zviripo it's good for the body kupota chimboexercise anomaona zvinodiwa unongogara everyday unongogara ida una zvaunomboitawo yani but yeah so tinongoramba tichiita se tichikuposta tichiona kuti tapapi ticharamba tichingoisa chete maupdates kuti tapapi oyo mamusha wada yani family people simba ririyo ravemo aiwa simba ririmo zveziva kana tadya mudaiso kuti amawanani mukomana tarowa ginger hanzi ginger ba ginger bread ameno wakutonzwa ukasha chinenge chingwa chembwa yanarowa yeah so Tigland access park vanoziva aditi paburungoona but tafamba nguva let me check the time 10 minutes to 5 so 10 to 5 tripa access park so let me just give an estimate. I think by maybe 6:30 chengeta apa dini man I think so chero wako muwangoenda kuseke kamera zvako aiwa tetiripo asikuda kuti aone kuti ari kukamina ini ndiri kukamina iye akutokaseya haisisati kamine itsvo chete itsvo ndoyama 1 so kana kukanorarika so tikuti by 6:30 I estimate kuti tingeteta se togona ngetasvika but yo aipa ndaijerera kufamba ndingatozomboziva kuti makilometers mangana tafamba ko zvakanyanyondibata manje tumakata tiri murodhinga yacho kwatada kuenda ozapa kwati kuda kuenda nango manje ndoma 1 kozi gumbo rakatange siri ranguva
ndozvimwe mani mboda kutanga risiri rangu towina mana tosvika tambozama vambotanga vane stepi kuti but zvaizvo zvistepi yavanzaidzi gumbo harisisiri rangu ndakuda kutosumudzwa nekuita ngenjatotobata ndomborisa kumberi aivaona makashata umana but tosvika toenda towina kune vanenge vachikotionawo kamunzira munongowevhawo ka makanodhiropa mastars hapana saka our team inongoramba iripo guys yekuti let's spread love right kuti ngatikwanise kubatsirana mana kubatsira hatisi kuti ipa zvese but zvishoma zvaunazvo iwewe zvaunokwanisa kuburitsa ukasafila anything but kune mumwe wekuti ukatomupa anotenda zvisingaiti unomubatsira zvisingaiti saka ngatingodzidzei kumupa kuti ingoita habit tingova nekahabit kengogona kungobatsirana nawozvo kuti ukaona mumwe ari pamahwani unokwanisa sei unoona kuti aiderbo aiwa manako pakuti munozoda kubatsira kumhanya muna anguri ati akumochari musadaro munofanira kushowa love zvaizvozvo kune vanhu vari kutako vamwe vaiti kuzviziva kuti kune vamwe vari kutorasakana mbatya vakomana vachitayawo zvekuteka ndizvo batsira akuverenga kuti nyinyi handingabatsire nekuti ndine 10 rand batsira ishoma iyoyo pazvishoma izvozvo hapasi kuda kana million but 2 rand iyoyo yakatokosha kwangutiwo hachichichi handinoona ngodzidzisanawo vamwe vanhu vanofunga sina vamwe vanhu kuti anenge achitoda but mumwe anogona kuti munhu anozoti tamupa zvishoma zviri nani iye ataura kuti zvishoma but iwe waita nemwoyo wako changogona ngozviexercise zvitoribo because mumwe anenge atori need zveshuwo ukatarisa kune vamwe vanhu vekuti vanopuhwa zvavanopuhwa nevarunguko but kuti vazongopa manzo zvinovaremera unoona vazhinji vacho vanenge vachitorasa ndopaunozoona madzikoma edu achinhonga achizama kubatanidza munodzoka futi nehoseri makutiseka futi marasta anonhonga but makaregerei ingouyawo mukakotowariro usati wanhonga achibata neapa ndazikuwawo nemurungu wangu zvinhuwo zvinokurudzirwa izvozvo maizi hapana ukadyawo ndikadyawo tabatsirana mwana wokunyika kwete kuti munongoti mwana wepasi tichungurudzika kuzviona hatizosapote behavior yevanhu pane vanhu vanozobhaiza mani kuti kubatsira kwacho habatsirike mwana upiwa pabasa ipapo vhaba ipapo ndo pamwe pandoda kuti nditsanangure makateerera mhuri yezimbabwe nditi pane kumwe kubatsirika unobatsirwa according nekuti iwewo tikakubatsira unozobatsirawo here handiti saka ipapo toda kungoti tese tingokwanisa kungobatsira tichibatsirwawo seipapapa pane vanobatsirwa nebasa wobva waona kunge pabasa apa ndikatadza kuba ndasara aiwa iwewe chingorangarira kumashure kwawakabva kuti aiwa inini ndakatoisiwa panapa nerubatsiro waiziva saka iwe usazobira vanhu usazoita kuti repetition inde pamberi unzi baba vaya havashandike nawo kana kuti vanhu vari kurifewa nastailman havasi kutiitira zvakanaka vari kutibira itaiwo kuti kana muchinge mabatsirwa vanhu vazive kuti aiwa zveshuwa kunobatsirwa vanhu vamwe vacho vanenge vachidabatsira but nekuda kwamabasa mamwe atozoita mani kana ngachisiye izvo zvirioko pane pachibhaizika but anyway zvakakosha ndechekuti isusu tiri kuenda guys we are trying our best ona timokuisiza iyi hanzi chi stellenbosch kills river
ya takaenda paripo John. But definitely tosvika in time mafactory akawanda vanenge vachingorohwa ese saka vatu vakunokurosera mberi uko vanokurosera kumberi kwakungofamba kwokushingirira but tsoka tichada but saona nangu atanga misheni tofanira kupedzisa aiwa tofanira kupedzisa but ya zviripo yatimbokutaridzai kuti bhudhi vari kukamina here kana kuti bhudhi vari kuita sei kuti vakuzama kustrecha musana ka kuti zvinhu zviite but vari kuratidza kuti vari panguva yakaoma maiziva guys somebody call 911 yeah man kune vanopaziva vaenda baba baba vanoratidza kuti vane pancha vane moto aiwa atosvika aiwa totopinda Burundi baba trabablas yedu ika maiziya kunoko hadzipiwe mazita vanoziva hwari toti zvikwari zvekunoko hazvitize vanhu azvo zvina basa nevanhu ameno kana muchiziva karwizi kanonzi chikwa but inini zvondishamisa kuti kunoku sei kusina rwizi zvekudaro ka kunoku rwizi vanogadzirira pekufamba napo yeah. Uyu ndiye R300 boys muri kuona apa kuti mawana ezi yeah. Almost halfway, guys. Vanoziva rodi ndofunga moziva kwainoenda nako chai. Panenge pesa kwa atenga kuona vanobasina. Trabablas yedu.
Uko inoenda kuMitchell's Plain guys rangu maiziya. Mukuona here. Yeah. Apo pane distance tazuma but panotogara vanhu ipapapo vanongoisa maplastiki nemazigumbezi pamusoro petsanga vakutogara ipapapo. Ya vanhu vanenge vachitambudzika vamwe vanotoratidza kuti vastaka vaiziva ndozvazvinoita. Vanoziva kumira vanangachi traffic ikakumanheru kunokuziva vanhu vakunochayisa That point. You guys, our Zoom accent, I like it so much. No one. How can I say man without Zimbabwean accent? You can't. It's the best. I love it. Yeah man. Tada kopa tine link racho. Tine link up. Timu rinoita zvekopa paende peEscom but yakati one day ine link. Wese angu zatoda kopa ndo link ro guys. Ndo link. Yeah. So guys. Yeah. Here we are. 25 minutes to 6. Saka takusvika handina yemukomana ngomana famba ngomana famba takusvika inonzi golf club tongoti almost 3/4 tapa almost 3/4 of our journey and it's saka tikuenda hatinete hatinete tinavo bhuti tikutoenda chaiko. Vazhinji vedu ndofunga mabaziva maflats manyowana ndopatava matsva kuti vakuratidza kuti pane zvikuita vatarisa chero step yavo yakuratidza kuti vakuita vachinokundikana dzamara vazokundikana. I hope tosvika aiwa nyengetero ndakabata tirikutoenda cha. So guys, now one yedu yekuda yona mafuta yona kuzofamba netsoka unoeka tv vanoziva nzvimbo batindoibati vazhinji vanopaziva iri pambera uye rodhi yatashandisa iri shortcut ndeipi?
Saka ndodini rake acho mahwani ukazvitarisisa mamwe acho anototsika kunze. Saka semafambiro atiri kuita manje ka atori mahwani chaivo. Ukatarisa stepi yabodzika Dzangofamba nenyasha dzangova nyasha guys. Maiziva dzangofamba nenyasha. Ndatenga rwendo ndisina injari, ndane injari guys. takutongokumbirawo hewo kuti patosvikawo padheni mukaisawo kana 3 masters tokwanisa kungotengawo rofu rechingwa towana kungodaidai maize Apa ndatoita injari kuchipatara takabhana. mahwani Anyway, takutombotemba nedenga. it's still nice guys. Nguva yacho inenge yazorebesa manje. Musambofambawo aizodewo. Watanga usiri geto youth. Oh, geto youth rinofamba. Aziva Geto youth isingafambe mukuita sei? hazvibude zvo. Hazviite. Ndofunga muri kungozviona kuti pakaipa plan ngirino. Ari kuona jogging. yavo. Funga muri kuvaona kuti vakura zvavo pamakuriro but vari kushinga. Ebhudhi ndivo vari kuita vachisara. Handi ebhudhi musasa kuti gagaga. Ama guys. Ava bakuda kuti kana pane vanoziva kurapa. Kuti mundirapa kuti gumbo rangu rakabva ratotanga kurwadza. Rakambokuwara ndiri kudzara. Yeah. But munyaya yekuti usingambonyanya kufamba haumboziziva. Sezvamuri kuona pane zvimwe zvifo kana kuti zvirwere zvinenge zvakawanda. Saka ukange uchirova type yekamufambiro aka kataita nhasa unobva waziva paumire utaiyo. Ngatichengeta zvonyanya asi zvinoona kufamba kumadiwa inoone mota guys, inoone mota unofanira kumbofamba netsoka. Yeah. Kugara ungoda seukada wenda kumasomalia ukudriva mota kuenda kuShoprite ukudriva mota apana every time unodrive hayo chimboonawo musi waunofamba uremara but otherwise timu yatinayo ngatidzidzei kubatsirana guys. Yeah, you a brother. Exactly. Kana ukaonawo mumwe wati mahwani tikadzidza kubatsirana ndokuti zvinhu zviende kumberi. Because sometimes haisi mari chete yenyu kudini. But ari kuona kuti chero katobasa kupa munhu kana kuti basa rekufamba anozvitadzira. Ende kune vamwe vanojaja vava kana akatadza anenge aita se anenge azvitadzira. Saka unongopawo munhu chance. Maybe unongoziva zvaanoita kana takambodai. But kana especially usingatoziva ngopawo munhu chance. Kune vamwe vanhu styleman yekuti vakange vari vanhu vakanga vane mari dzavo but patime vakanga vane mari vamwe vacho vanga vasingakwanisiwo kubatsira ndo vamwe vaitoitawo utsinye but hazvicharevo kuti havachatendeuka. Vatendeuka vakutsvagawo rubatsiro ngatingobatsiranai. Ani mazviona mai Kungobatsirana zvakakosha man. zvakakoshesa mulife. Hanzi taisaziva kuti tine dzimwe hama dzakusiyana kana ukama nadzo. Yamani. Saka usangoti hama yako Chokwadi. ane senemu yangu. Unoona kuti kugonerwa nemunhu usingatombozive. Ndofunga vazhinji vacho mopaziva. Hatikuenda zvedu kuchana zvichitoita sei zvichitoita. Ndofunga muri kuona mukuru wangu arimo vari kurova machi akananga padheni varomboita kuti mafuta amboita sei. Ndokuona kuti kune vari kuona kuti zveshuwa apa mafuta apa anoda mboti tapudzi weduchana. Since vaimbori sensei manje vakambotisiye zvekarati saka zvakuda kuti vambodini vamboredusa mafuta vatora time hombe vakagara padheni.
Samunze mukomana akawanza nyaya kuti anoendere kuBurundi mukomana chete ndo pane nyaya yedu kuti ndakamuda kuBurundi kune mablack horse Burundi kune mablack horse hakuna zvimwe zvese yama Jacaranda Street, yeah. So, I think we still have a long way to go. Kune vanopaziva ndopatava zvaizvozvo ndinavo chingondinamatira tisafunga zvekurequesta Uber manga takutosvika almost I think wasara kuma 6 kilometers anga tingoti kwasara 8 because pane pa vanoziva nzira inoyi mozoka inofamba nakanditi vamwe vanosenzesa inodumbidzira nemukagomo mukabrakenfeo inonzi ibranch iyo yepadenga iyi ati zviri panapo manje saka tiripo tiri kuenda navo bhuti apa taisimbisana guys kuti ngatimboite adventure yekuenda kuZimbabwe netsoka but izvezvi tingadai tavakuku tingadai tepanigirire tamtane ndasalambosvika napawo iyo aiwa distance yatafamba yakareba nyaya yongoti panhu pamajaira munoona kunge padhuze but mukazoverenga makezi manje anogona kungoenderana I just hope guys inasuza kuti tafamba kilometers mangani but I just hope I'm gonna be shocked pachacheka kuti makilometers mangani kuenda kuno kwataenda kutorobha nekudzoka vachazati itotal tafamba nekumeni kilometers eya apa pari kugadzirwa Welcome to Chaos River Club. Golf Club. Ndofunga muri kupaona kuti mawana ndopata maplani ekuzorora handei baba maplani ekuzorora kuzorora hakusi kudiwa zvaizvozvo vanopaziva ndofunga vari kupaona takatonanga kwatakadi mari ndo inorambidza zvakawanda totoidawo gofu kuitamba unenge wakukanganisa zviri chete zvidiki zvinoratidza kuti chi pane bhegi hazvibuda aiwa atouya ende zviri kutoratidza kuti tiri kutoenda ropedza madhiri ziva kaimimi mabva marova chi
outfit inonyatsobuda senge mavhesi enyaka ma1 aiwa kuneta kuriko batapapa batipanapa tingatore huku 10 kilometers zodarika dei ni mota yatopira fiyo takutombotsvaga pane garaji distance unogona kujaja nemazii kuvatipana badiki unozofamba ukanotozoona kuti aiwa kamufambiro akamahwani saka lajapuna nababa vese vanoshanda kubelleville stickland vanofamba netsoka kusvika munduri aiwa makaiboma makanyanya vanhu pakareba ziva munhu anenge achifamba achinosvika oshanda apedza kushanda ubva adzoka futi apa ukaita munyama kuti mukadzi wako anenge asingatendi man obva ati ndo zvakaita murume zvawakaita izvo amarofamba distance let's learn to appreciate your work man nemiwo vakadzi muchitendawo kuti varume venyu vanomira nemi maizi and also panyaya kujajana ngatimbomira too judgmental kana usika mufamba pamhakadai ndikuda kumwati ndosaka kuzviitisa auenda kubanga nesotosvika utogahando kaneti but yaiyo chimbozivai guys kuti munhu anenge abva padhen achimhanya achienda padhen achienda pagraft handiti osvika pagraft obva ashanda achingopedza munoziziva kuti kunoku vazhinji munochaisa na5 vazhinji munochaisa hameno nguva idza munochaisa variko vanochaisa kuma4 kuitira parodha obva watanga kudini kufamba hazvireve kuti transport inenge isipo inenge ichitoripo transport kunoku huija ichawe aiziya but dhiri riripo manje nderekuti unenge uchitiraya kusevha masavings ka but zvadaro futi obva aita adzimai vasingatendi anzotaura kuti ndivana baba vasina zvavanoita muupenyu mukurarama apa unenge uchishingirira uchifamba netsoka uchisevha wati moukakwira musadai ati nguvayo nemoyo kungotendawo kuti munhu uyu ashingirira yamani sezvamuri kuona kuti aiwapo zvekutodaro ava vanongoda magwati akakwana chaiwo anovaendera nawo vaita vadiki vatotestereka uno vari kuona kana nabhudhi vari kurova mamwe maraundi ekuratidza kuti vanenge vaona kunge pane vanhu vakachipa handiti kuti magwati atichavapa anogona kuti rebei anogona kutozopupura kuti aiwa ukaona vanhu vachiita vanoita zvinguvasiya vaita saka zviriko timu yangu maisi tichiripo musakangana. So guys, ndokunga mukuona chi time padzira, but I can say this our journey, we're not gonna finish it if we wanna finish safe. And so right now pandiri alina mkomana sapandiri nemkomana wa nduga yauti road yatashandisa togona kusangana nemageto yudzi mamwe anenge akati kangano zvikatopera ipapo ati saka zvimwe zvacho hatifani kuramba tichida kutry, but I will say
panonzi pa-palms, and ndopane palms, i-palms, pa-palms, which means tasara almost 3 kilometers, I think, 3 to 4 kilometers kusvike padini. But now gaya kuti we were going to make it. Yo. I'm so heartbroken. I'm so heartbroken because I know we were going to make it if we started this on time. But tazomumira chichita taneta aplaza inini gumbo ranga mune zvangada kuita. Step yacho angada kufamba ndimweya. Saka I think I have to call for you for backup. Munhu ayekuzonditora aizotitora patakuenda, but tatatosvika. But unfortunately we have to try another time. What do you have to say, Isha? Timu yangu teremeo murungo zvoda kuti chero tikada kushingirira. Chero tikada kushingirira nepane time ka. Ndofunga mese murungo zvona kuti kwadoka kunze. But vanoziva nzvimbo isusu almost tatosvika. Rozi tikadzikapo. Takutotena toenda chi ndofunga vanoziva Kraaifontein, inonzi Kraaifontein chi pana Bottlary road apa ndo patiri kunotenera ipapo, saka ndo pataakuda kusvika. Kusvika tangosara ne5 minutes tetava ipapo, saka tiri kuti tizobva ipapo kupinda mulocation manje tichiita dhiri ratiri kuita here nepane time. Mamwe mageto ese anotikangana zveshuwa because nhasi Friday, remember. Nhasi Friday guys, handozitemba hangu, but apa pari pamwe pacho unoda kujuridza majuru ane mukudini hazviiti rimi majuru hazviiti ndo saka zisu let's try to be safe. Ndakuita saka I have to go for backup. Tuone munhu aizotitora maybe kana akagona kuti escort ndokona kuti ati escort achiteera kumashure isi tichienda kusvika mberi kuti tifiuse njini yedu. For now safe. Saka ndingofona yesu ndione backup yangu yasvika. But anyways, much love. Wada yama namamusha. So I'm happy guys kuti phone yangu inotora iri nani because avakuwa nerima, but yeah, he's trying his best. Saka zvikuitika ndezvoda izvo. I'm happy kuti I did contact my backup. Saka arikuda kuzonditora anditi is my brother. Saka yakuzonditora, but yo my heart is broken because naida kufamba ndaida kusvika netsoka exactly 4 kilometers that is asara. But anyways, I'm going to calculate and estimate kuti total distance atakwanisa kufamba ndiye yakawanda sei, yakakura sei, because apa I'm worried nenyaya safety. Saka safety comes first. Saka rigachese rigationa kuti tasvika here, kuti mukomana asvike here azotitora. But much love to Shik. But mwe wangu but my heart is broken because naida kusvika netsoka zveshuwa. We're supposed to finish this journey on foot. Ndofunga murungo zviona kunze kwadoka timu yangu naizi. We're supposed to finish it on foot. Angoti phone yake inozo wakalightika mukari extra so, but apatoni uchazise because tasvika hedu pano pacho tasvika, but mukatarisa kusaidi uku motoona kuti utaiwa kwane chidima naizi pa 2 kilometers dzasara. Chikunetsa kuti pa 2 kilometers dzasara ndo pane mahwanesi papo teta kudhuze teta pa location. Saka mulocation macho manje kupfuura nerimwe geto futi revanhu tisingazive hapana mapondeni yedu kutorerwa vhidhiyo ikabooneka nepapakistan
mapakistan ndo anotozowa first kuona sinde because anenge akuvhuravhura waipa fona visa pili pepa kondeni inenge yaenda saka uraga musho saka adika pa 2-3 minutes mukomana anenge asvika uzotinhonga kuti hapo aiwa handikoko timu yangu tirikontinue kati musakangana katime yedu kuti rubatsiro takangonodiwa takangonobatsirana aiwa ndikoko yakakosha asinawo mupeo zvishoma izvozvo haumbofi augona tokubatsirana ndizvo toro neiba wako toro hama yako ndetinenti tibatsira chinhu chiribombo hanzi nabudi let's batsira another people. Yeah, we have to learn to batsira. Because if you batsira, one day they will batsira you. Understand? So let's keep hoping to team with the church post check on about wanowana atibatsira kuzi vamwe vacho nenge vatositandikori tozozviziva kuti albei kune vanhu vanenge vane mabasa vachitozopawo vamwe vanhu vasingaziva but iripo timu rekumaraini kwenyu rechitambudzika ingoribatsiraiwo timu tingobatsirana nawo kuti vanhu vaite se vaone kurarama because kurarama kwamazuva ano kwacho kwaoma kwakurema maizi saka tikangokwanisa kubatsiranawo zvikaitawo ya ndopane shuviro kuti munhu wese angoitawo zvimurerukire yes zvinhu zvakaoma tozviziva kati kune vanenge vane mabasa avo vanenge vachitsvagawo mabasa varipo vakati wandei saka mukagara muchingoti mukati mombotarisa channel mukambodai mombotarisa channel then muchiona vanenge vachidawo rubatsiro remabasa kuti kungobatsirawo chero nechaminacho hozvo because kune vamwe vanotozoshungurudzika zvokushaya kana pekurara but vamwe vedu tichirasa mibhedha tichirasa chii maiziva zvatinazvo izvo tikavabatsirawo nazvo mwari vangoita se vanoblesa pazvona izvozvo maiziva saka ndikoko ifunga tiripo nabhodhi unaneta kuti vakufamba zvehasha chaizvazvo zvakakosha kugara muchiexercise zviri health so many my health benefits adii musarambe makangogara makangoshira boti yakonezopedzera kuramba inenge yakuramba ndizvo kufamba ka 2 kilometers zvinongonzwa nga mine zvimwe zvawaita atingo wayo otherwise aiwa ndikoko cha kuzi yokenzera waneta nebasa but at least unoshanda basa unotombonetesa zviri nacho because vamwe unoshanda basa kuti unonge wagara hauzombokwanisa kutogona kuneta kwacho hautombonete zvokuti unokwanisa kubenefit brain kene ndo zvinokwanisa kuneta aiwa ndikoko kana pakadaro youth yakakosha but yeah for now I'm tired. Let me just pray that my Savior will be here on time. Yeah man, kajoke pesera but vari kurova kajoke kepedzisira maiziva the last one bedirira muna chinhu but iri kurema aiwa idirire kuneta chete idirire kuneta maiziva ndina bhuti apa ndopa palms inenge yakuradza yakashumika manje ngati ndipo ngoona time dzacho timu yangu kuti haya mahwana mahwana zvekutodaro taigona kusvika edu tikafamba but zvakunetsa safety yedu inenge yakagara kuti bhaizire baba
Yes, to basic. Saka safety wise. Azizvo. Tinotorerwa ana botla reina mune roti inoenda akanonzi Arawat inoenda Brighton. Yama. Inoenda Brighton road. Ndo Brighton wacho. Kana Brighton. But anenge botla reina. Ndo botla road. Inonzi chipi? Inoyansuza sa. But unoziya. Kune vanenge vaitoziya. We tried our best. But tinyengoti ndilo. Yama. Saka tatadza kuzosvika time is make sure. Yama. Now time is make sure man try make notion. Kufunga anoziya kuti pauzi upi. Anoziya kuti tase. Tatosvika padini. Akune 3 kilometers. Kila location ingori inenge 2. I think 2 kilometers. Yeah. Kusvika location. Then maybe kilometers kusvika padini. Maybe 2.5 kilometers, 3 kilometers long. Very estimate. Yeah. But I'll show you man. Listen. Tirambe tichikontinua. Shaita. Mungoona wakarima kacho ka. Ndo pamunozongonza ichinzi vakomana vakangozosvikirwa vakangonzi gwa. Foni yakaenda. Mafoni ake tinawo ese man. Ani mazviona man. Saka ikupostesa man. Hunge tasara tiri vapenyu kwacho. Yo, so guys, chikuitika kuti light apasina kunze kwasviba. But the good news is we are almost there. Tatosvika. Saka budhi vakatimirira paufanira kuchitora kuzvitatora tese vauya. Saka tiripo but musha uchiri kuoneka. Kuno kukandira kuona kuti apado. Timu yangu merese. Tiripo. Ya tiripo sekutodaro. At least tikasvika patiri kufungidzira kuti ipapo ndo patichatorerwa. Vazhinji vacho ndofunga vagari vemuno muCapetown vazive nzira Kraaifontein ukadai Shona Botla Road paunosvika paT junction ipapa ndo patava zvaizvozvo. Vazhinji vacho vanopaziva ndo patava zvaizvozvo. Ndofunga ndo patichangoti titorerwe ipapo ndai kunze kwacho ndoona kwanyanyawo sviba. Yeah, I think mukomana uyu. Yeah man. Saka mukomana aripo guys. Saka po. Safe man. Ndo vakuita vachiwedzera kapawa ka. Bari gumbo rangu rapera parara. Gumbo rangu raparara guys. Zviriko. Gumbo rangu rapara. Aiwa zvinoita boga. But video. Anyway, tazodzokorodza takuenda kuZimbabwe netsoka. Because right now azvida se tangoro wakasembo ilisembo. Saka patatoona mani. Saka takuzoenda kuZimbabwe mani. Takoziyo kuti tofamba kuitira kuti so far tafamba Tuesday. So pane Botfontein Road. Botfontein bro, I think no boat na. Ndofunga vari kuzvionera. Isamwenje vaone. Vari kupaona. Apa timu yangu vanopaziva. Saka ndopatava. But tina budhi vakaisa mahaza dzako. Guys. Iyi ndo inopinda mugetwe. At least we are saved. We are safe and we are safe now. So takananga pane mahaza. I think maybe 2 kilometers. Saka tosvika guys. Because ukadaisotasa kumalaidza rugo. Ugo, Portuguese. Uko.